Ndaisa zvanza muri Zimbabwe. Ndinovimba ndiri kukubatai muri vatano kumativi mana enyika. Regai ndimbokwazisa vana mukuru wambwa makadii. Ndimo wandoda kukwazisa nhasi. Muri vana sekuru wangu kavana mukuru wambwa zvakare. Kwete vaira moyo chete. Nemi vana mukuru wambwa ndaisa zvanza zvangu. Nhasi uno tiri mumusha wenyu vana mukuru wambwa kuchitumbuko kwaDotito Mount Darwin. Ndofunga munotondera tichikupai nhau zvakare yemhuri iri kufa sembeva iko kuno kwaDotito. Makilomita angangoita pasi pe30 kana kuti 20 something ndokwatiri. Dambudziko ngoma ndiyo kuno chatisvitsa kuno inhau yemwana akafukunurwa muguva vakazopedzesera vafushira nhumbi chete. Mubvunzo unoti mwana akaendepi? Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndotwa Juliet. Ndakatakura mimba yangu. Ndakasiwa mimba yangu nomurume wangu zvanditiza. Ndaziva kugara kuno kuna mamusi vangu. Kusika pandakazosununguka ndakasununguka zvekumaturu. Mwana wangu akabuda akaneta. Zvangochekwa govha akadaro. Haana kana kuchema. Pakapa 0 haana kuchema. Pandazoenda kumadziya ndasununguka kudaro. Pandakazosvika kumadziya ndakazonzwa kuti mwana wako hakusisina kuguva akafukunuriwa. Asi fugo racho rasiri munda momunhu. Ndipo pandakazodzoka kuno kunzwa nyaya yacho. Zvakatoitika musipo? Zvakaitika ndisipo. Tiri kuti isusu mwana wenyu makamuzvara kuchipatara kana kuti mumba? Mumba. Alright. Makazomboenda kuchipatara? Handina, pandakazoda kugadzira nchienda kuchipatara ndipo pakazoshaya. Ine ndinonzi Dazimeta Nyamuparura. Ndiri mugari womumusha muno muvillage Chipendekare. Nhau yakaitika ndeyekuti mwana womunun'una wangu akauya aine nhumbu kubva kwaanga ari kwamadziva. Akasvika kugara muno mumusha munomu mushure mokunge atadza kuwirirana nemunhu akamupa nhumbu. Auya kugara muno mumusha muno mazuva enhumbu yake akakwanira. Yakamudzimba saka haana kukwanisa kuwana mukana wokumhanya kuenda kuchipatara. Saka nokudaro akabatsirwa ari pamba. Zvaita saizvozvo mwana wake sekutsanangura kwavo zvinhu zvinoitwa nana mai akati mwana akauya akaneta asina simba uye haana kukwanisa kuchema kuti aratidze kuti mwana uyu anga ari mupenyu. Saka zvaita saizvozvo pasina nguva yakareba vakabva vatongozozivisa kuti mwana ashaya. Saka zvadaro basa iri rakaitwa nana mai vechikuru semutemo netsika yedu yechivanhu. Ndo vakaenda kunocherera mwana iyeyu. So zvadaro tikabva tangoti zvapera. Asi mushure menguva yakati kuti takazonzwa kunzi guva rafukurwa
pano munhu akauyawo akazivisa kuti ndozviri kudivi irori kune kwakaradzikwa mwana kuya mwana afukurwa guwa riye. Saka nyaya iyi yakazosvitswa kuna sabhuku vakazoti unganidza, takaenda kunoona panzvimbo pacho zvikanga zvaitika, shuwa takazviona kusvikira nyaya yakazosvika kwa mambo vakatumira mupurisa wavo vakati endai munovhara guwa racho. Saka mupurisa wamambo ndowatainge tinaye, tikazongonhonga nhumbi dzikangoita uputuputu ndokubva dzadzorerwa mugomba muye ndokufusira. Muchidimbu ndo maziviri andinoita nyaya yacho. Saka tiri kuti isusu vanhu makaona kuti guva rakafukunurwa, makazoona kuti muchine munhu here kuti hamuchisina? Patakabva kwamambo vakati munofanira kutarisa kuti muguva umu mune munhu here kana kuti hamuna. So patakaenda sevanhu tanga tine mupurisa wamambo watakatisahwira wedu aiita basa iroro akafukura, ndokubva atarira muguva muye tobva taona tese kuti manga musina chinhu. Asi zvikazongoitika ndezvokuti pakazongonhongwa nhumbi ndodzakazokandwa muguva imomo ndokuzovhara. Pakufukurwa maonero enyu pairatidza kuti pakashandiswa mapadza here chi? Hatina chatakaona kuti pakashandiswa chii, nekuti tikangoona matombo anga akaiswa pamusoro anga akangoita zvokungodhirikira mukati. So hatina kumbonyatsoona kuti zvii chaizvo zvakanyatsoitika, asi matombo ndayakanga akangotidhirikirei mukati. Ini nonzi Onita Chipendekari, ndiri amai guru musikana uyu akaita mwana akashaya uyu. Saka zvakadai ndakagara apa ndobva vandichitaurira kuti vakandatumwa mwana kuti mwana kunoku amai guru mwana ashaya. Saka ndakaenda ikokuye, ndobva tasvika ikokuye kumba kwacho, ndobva ndasvika ndokubva ndabvunza amainini ndikati amainini kochichaiti, akati ndangoona mwana ndozvaaita izvo, kuti abereka mwana asina simba. Saka ndobva tangoona kushaya kwaita mwana, ndobva tagara ipopo mumba imomo. Tagara mumba muye takaita bamunina vakabva kutaura vanhu, ndobva vatiwo teta sei, ndobva tataurira vakuru, ndokubva tagadzira mwana akabva atakuwa. Inini handakaenda zvangu kumakuwa, ndikati inini handikwanisa kufamba ndinogumbo. Saka vyangu vakaenda kumakuwa, nguva yavakaenda kumakuwa akasvika kunoradzika mwana, vachibva vadzoka kudaro ndokugara, takatogara zvokutoti kana kuti 2 months dzakatosvika. Saka ndobva tazonzwa kuti guva romwana riye rafukuwa. Saka patikanzwa kuti guva romwana rafukuwa, ndobva tati ndopaakazoenda nababa akaenda ikoko kunengi kwamambo kwavakazoshedzwa. Ndobva asvika kwamambo ndokuzodzoka ndokuzouya isisu toshedzwa, auya pana pamambo tazoendawo kuguva kuye. Vakasvikawo varume vanga variko, vakasvikawo kunogadzira guva riye, achitaura kuti umambo namunhu vachingotaura sahwira ndiyaitaura kudaro. Saka ndokuziva kwatakaita, hatina kuziva kuti zvakafamba sei. Ko pari kunzi musi wafukunurwa guva pane vanhu vakaonekwa vachibva kumakuwa? Ipapo ndopatisiri kuziva ipapo zvokuti deta tichinzi vanhu akaona achibva kumakuwa takazisiwa, taiti zvechokwadi takazisiwa, asi isisu pachezvedu isi hapana zvatikaziva. Kana patikaenda kuti pazvikataurwa kana kuti pano munhu akatizisa kuti pano munhu akaonewa achibva kuguwa, hapana akatiudzawo saizvozvo. Ini ndonzi Dadire Mazwi, ndiri mwana akashayikwa nomwana, shuwa akabva kumadziva nenhumbi yake mwana, ndobva yapamba pandagara naye. Kumatuko kunzwa kuchena mwana, ndobva asununguka mwana wake, asi mwana anga akaratidza keke kuneta zvake mwana uyu. Pakati pausiku mwana akada kuedza, mwana akanga akunzwa kuchema kuti mwana kuita sei, mwana ari kuchema. Ndichibuda ndichimutsa mwana uchimutsira mwana chimupa, mumwisa mwana mukaka chimumwisa. Kunzwa kwachena manje ndataga tumbo mwana tagege kumudege kumujedza maoko ngamburara pasi, mwana vandamurarisa panzi. Tarara tagara panzi manje pandikati iyo ngo yari paganiro chinjachi mwana napone pamwe atoto. Ndisvika kuti ndisumudze mwana waye ndikona mwana yakafa. Ndamuti ndiyo yakuno vasvika. Ndati ona mwana wakashaya vaya mina ngopamira apa.
nonzi iyo natiyo yakuona zvandikuona papa mwana zvandikuona mwana anenge afa nonzi misisi ndata kuti makokota ndikati aone shamina anga akasvika nonzi shwasisi mwana ashayo vandazenda kwa ndatumatumira vanhu ndikati ndozvaitika kuno kumwana anenge ashaya asi mwana asingwa akanita zvakasi but anga akuchema asi mwana asha ndizi chii chaitika shoko vhara famba andazi ndizvandizomaitikira akaita nyaya se mwana wenyu ashayikirwa nemwana imimi samai ndezvipo zvamakaita inisu ake vakakata mwana ndikabva ndaudzwa nameguru anga kuti ndizvaitika kupi aiyo mazisa namapedza pari nhasi makatongoti zvavharana zvakadaro kusheka kwakangaitwa mwana ndikangotekawo zvaizvo mwana ndoo kumarinda hapa zvokuita aiwa tiri kuti isusu mwana ashayika kumarinda haana kuoneka hachisiko chiitiko chaifanira kukuvhundutsai sevabereki vamaitei chiitiko chachikaita nasati nangu ndafamba asi munzira kufamba ndida kufamba inini tindizeti mwana akafukunwa asabhondo akatondishedza kuti ameguru yaikuno nomvano wangu akasheka nomwana anogara futuko nonza pane nye vaviri ava ndizati kukunzi kumakoko marinda kukafukunwa mwana anzati ndiwo mudiki rakati ndiwo musikana mukuru shwata munhu abamudiki ami ndaimotora vakuru vakaenda kuviga mwana amiende nawo shwa ndikatora mukuru ngai vangira pamusoro apo takaenda kumarinda shwati kana mwana akafukunwa napwe ndikanga riri pasi wovhuresi pamusoro yetikasira pakafukunwa marinda ndikanazisa sabhuna nambi yangu ndikati zvishoda sabhu ndaenda mwana akafukunwa mwana musikana wangu ndakata sei ndakafukunwa asabhu vazozisa dzisova mwanya papesa yaenda kwamambo izvo ndanga ndiri kuzvinzwisisa hangu asi pandanga ndinoda kudzoka kwamuri ndepekuti chiitiko ichi tingati chiri normal here chekuti mwana anonzi achisimo muguva aiwa chisi saka kana chisiri normal kudaro ino zverashi zvake maakumborima hamusi kumboona paine nidhi yekuti haari kutsvaga kuti chii chakaitika kumwana kutsvaga ndiri kutsvaga kwamati ndakaenda kuchinasani ndano mari ezvinezvi mari ndikaiwana nditofanira nge ndikubuda musi wechina kana ndikufunda ndakienda kuti mapapi nenhau iyoyi yechiitiko ndimi wana baba zvaitika mumusha makambofamba here inini onzi John Chipendekari ndiri mugari wamuno ndini namba 2 kubva kuna mukoma saka pachiitiko chakaitika ichochichi inini semunhu ndinorwara ndakazongozvinzwa kuti vabereki vomwana tisati tatomboti ndidzatsvairawo kuti ndiende kuita makorokoto nonguva iyoyo ndobva ndazonzwa shoko mumashure kuti mwana uya azoshayika baba mudika ndo vakazouya vauya kotaura panapo vakandiudza kuti ndozvaitika kumukoma ndikavati mimi ndimi muri kugona kufamba biyangu ona ndiri kurwara ndimi chiendai kuona kuti zvakamira sei ikoko ndopavakaenda ikoko ndopavakaronga pamwe chete naamai sokuti mwana mucheche musava anoigwana naamai chemberi saka vakaenda kuronga ikoko navo vakatuma anaamai vakaenda kumarinda kunoradza mwana vabva ikoko vakauya vachindiudza kuti tapedza basa anaamai vai vapedza basa ndokungoti aiwa kana zvadaro zvafamba zvakanaka ndokugara uko kufukunurwa kwomunhu ndakazoitawo zvokutonzwawo asi sabhuku akazouya akazotizivisa kuti ndo nyaya dzakaitika mushure makunge nyaya iyi yaenda kwamambo ndopatikazotakurwa kuenda kwamambo tadaidzwa nachifi kuti uyai kunoko kune chiitiko chakaitika musha menyu zvakadai zvakafamba sei saka takapedza namambo tikati zvimwe chinono chimwe chakaitika pakurongana kuti vanhu vangu vakapararana saka ndomaitiro yatikaita saka yezvinezvi mukufunga sei tikati tiri kufunga kuti mwana uyu tidzoseredze kuenda kuona kuti aripo here kana kuti machira iye ari kunzi ari pasi yatohwe yaigwe patsva ndo maziri andiri kuita ndopatikazoisa inini mubvunzo wangu mukuru wambwa ndewekuti zvaitika izvozvo mazodii zvakutorwa zvakadaro here nekuti imimi munenge muchiti ndakura handichakwanisi kufamba asi zvopera zvakadaro here tichiziva kuti mwana hamuchisina murinda hazvipere zvakadaro zvinhu zvichatogarirwa pasi sokuti zvinhu zvake zvasati zvanyatsa kugarirwa pasi
tichanyatsogara pasi kuti tione kuti zvichafamba sei. Zvinotora nguva yakadii kuti mugare pasi? Izvo zvakenda nokuti vamwe vanenge vasimo, vamwe vanenge vari pahwendo, saka kuti tedze kubatana panguva imwe chete zvisina kukwanisika kuti tingabatana. Ngatimboti mukuru wambwa mumba menyu maoneka nyoka, munotora nguva yakadii kuti muiuraye? Nyoka inotumirwa mumwe munhu ari panext door anenge awanikwa aripo, ndiye wanodaidzwa iyeyo ouya kuti batsira kuita sei kuuraya yourawa ka. Zvinotora nguva yakadii? Hazvitora nguva yakareba nokuti munhu wani anouya kundibatsira wanenge ndati uya undibatsirawo. Imimi sevakuru kana tisana baba wemusha, iye zvinezvi hamusati matoronga kana muchaungana rini? Zvinhu zvacho hazvisati zvarongeka asi zviri munzira. Chii chiri kunetsa pari zvino? Chiri kuda kuti zvitange zvarongeka, chii chamuda kuronga? Mati maane bhajeti here kana kuti munoti mari yakati hatina? Hatina bhajeti, asi kutoti nguva yacho chaiyo namabasa yavamwe vanhu vanga vakapararana kuti tiungane pakwanisike kuwanika kanguva chako kuti tikwanise. Ndo patadzokera paya pekuti zvinotora nguva yakadii kuti muuraye nyoka iri mumba? Apa hamusitomboona paine hari ko pakafa mumwe akashayika futi imi mobva mafa moonwa muguva hamuchisina, ava kusara vongoramba vachiti zvakatiomera. Aiwa, zvinoitika kuti vanhu munokokorodzana kwenguva iyoyo, ndonge vanhu tiripo tese takakwana tinogona kuudzana kuti ndonyaya iripo. Nekuti ndiri kumbofunga ndozviziva kuti mhuri yenyu yakakura, kana kuti ndiri kufungidzira kuti mhuri yenyu yakakura, uye zvekuti muzotanga kuti taakufamba zvinoda uyu ari kubulawayo uyu ari uko, asi muripo panapa ndationa kuti munenge vatatu vateedzana. Saka mumwe amuri kumirira ndiani? Hapana kumirira, asi kutoti nguva ndiyatisina tagumana chete kuti tigone kugara pasi. Inini manje semutoro wenhau ndiri kuona kuti miwana mukuru wambwa pakati penyu hamuna kuchena, nekuti hamutorina kana shungu dzekuti muzive kuti chii chaitika kuguva remwana wedu. Aiwa, isusu tati takatochena tisingazivewo kuti zvii zvinoitika mukati medu, asi kuchena kulipo kunonoka chete kuzvifunga pakuita. Nekuti ndiri kuedza kuongorora imi zera renyu imimi nevamwe vandiri kuona ava, zera renyu ndimi munofanira kunge muri makatorwa hondo kana kuti muri muage group yevanhu vakarwa hondo. Bhunu roonekwa apo, moti imimi apo pane mabhunu apo, tichazoona todii ndizvo. Aiwa, nguva iyoyo pari zvino muvengi ari mumusha menyu kapa. Aiwa, muvengi kana svikaoneka sezvakaita motokari iyo kunge kwakungorova faya chete nokuti muvengi kana iri hondo mamuona munongokurumidza modi, nokuti iwe ukatangirwa unokuwara ndiwe. Saka iwewe kana wakumidza kuona muvengi unokumidza kutora matanho yokuti ungatange kuridza here uchiridzira muvengi. Zvinoita hondo. Pari zvino ndikuona muine muvengi kai, but zviri kutondinetsa kuti kustrategy yenyu yehondo apa yakufamba sei apo? Muvengi chaiye isusu manje hatisati tamuwana, tichiri kuda. Munomuwana sei musina kumutsvaga? Tichatomutsvaga, isusu tichagara pasi tichamutsvaga. Ndochinozi chiverengera kaichi. Aiwa, kana dei tikaverengera zviri zvinhu zviri munzira kwatiri, ndione kuti pane nyaya. Nekuti munoona chinoitika kamukuru wambwa, imimi vana mukuru wambwa imimi, kana hwano wenyu asina kuchena imimi mune muchizivana imimi. Dzimwe nguva muri kutotya kuti tikatanga kufamba munin'ina wangu kana kuti mukoma wangu ndiye akaita izvi, nekuti mune muchinyazoziva muti ndiye akaita izvi. Saka chikabvondoka apa ndozonzi ndini ndatungamidza kuti ngatitsvake. Saka muri kutyanana pachenyu. Imi makabatana here vana mukuru wambwa? Hongu takabatana. Kubatana makabatana asi hapana unit. Unit inenge iripo. Unit inenge iripo.
Okay, inini ndinonzi Lisbon Chipendekari. Ndiri mwana kubva kunana baba vabva kutaura pano nana mai vabva kutaura pano. Ndiri hanzvadzi yemusikana anova mai vemwana akashayika akazingoshayika futi akasawanika muguva. Ndingangoti chokutanga ndechekuti takanzwa shoko rokuti musikana inini rokutotiwo musikana ane mwana handina kurinzwa randakazotonzwa nokuti ndakanga ndabuda ndakazosangana neshoko rokuti ndikangonzwa shoko rokuti musikana mwana wake ashayika kurova kuti zuva raakanga amuka riri zuva rake rokutanga kuchena kwezuva iroro makuseni kukwira kwakaita zuva akabva afa mwana wacho. Then setsika yedu mwana akanga afa akadaro zvinonzi anoradzwa nevechikuru ana amai. Susuwo sevana vadiki hatina kunyanya kupinda stereki ipapo kusvikira pakuradzwa kwake hatina kunge takapinda ikoko kusvika pari zvinozve hatina kuti asi chatakazongonzwa ndechekuti pakazonzi kune guva riri kuwanikwa rakashama kumakuva evana vadiki. Then isusuwo takakatya madzika tikatorawo nguva yekufungisisa kuti sezvinhu zvatisati tajaira kunzwa kuti guva rinogona kuwanikwa rakashama kudaro. Takagara rikatomboitawo mazuva futi iri nyaya yaitaurika. Then ana baba vakabva vadedzwa kwamambo, vakaenda vese kwamambo ikoko, vakasvika kwamambo vakaita hurukuro yavakaita namambo, vakawirirana kuti guva raizofanira kuzovharwa musi wavakawirirana. Then mambo akatumira nhume yavo yakauya, vakaenda vakanochengetedza zvavakaona zviripo. Ndakangonzwa nyaya yekuti kune kwakawanikwa hembe, ina handina kukusvika, handisati onda kusvika kana ipapa. Hembe nezvimwe zvazvikangodonha zvikabva zvadzorerwa futi muguva. Kusvika pari zvinozvi ndo nyaya yandakanzwa pane chekuitika nenyaya yekufukwa kweguva. Asi pamibvunzo yamabvunza ndine zvidiki zvandandoda kutotaura zvimwe zvacho zvokuti zvandakatoona kuti imwe nguva zvinogona kunge zvisiri kufambisa basa. Inyaya yekuti kurutiviwo rwana baba vedu isusu mumusha chingatadzise kuti titoziva tese nokuti mibvunzo waminawo isusu tese totoronawo chero tiri vana ndechekuti havana kubatana, havana futi unity yacho, havana chavainacho. Vanongowirirana pakutaura zvinhu munguva diki, asi munguva yekunyatsa kuti vakuda kuronga zvizhinji zvandinowanzoona panguva yavanoda kuronga panowanzopera kana chakanaka kana rakanga ranga rauya riri shoko rakanaka kana rakaipa. Kazhinji zvatinoona isusu sevana ndinoona ana baba vanowanzokuzopera vachingoita zvokungopopotedzana kusanganisa vese. Ndinongoona kuti havana kunyatsobatana. Nyaya zhinji dzinopera dziri munzira dzisina kupera nenyaya yekuti kazhinji kacho panguva yavanoda kuti vagadzirise, tichida kuti tigadzirisike zvimwe zvinhu zvatinoda kuti zvigadzirisike kana kuti vanoda kugadzirisana vega, nyaya zhinji dzacho hadzipere, dzinozongosara dzikahemwa nenyaya yekuti vanenge vachidhonzerana vachiratidza kuti nyaya yacho haitopera. Mangwana kunogona kunakuya imwe asi yeye yavakatanga yeye isina kutopera. Ndozvokutotadzisa kuti kana nanhasi vange tisitorina mhinduro tese yokuti chii chakaitika chaicho, uye zvokuti mwana chii chakanyatsoitika pamwana kuti anga achinzi hamo muguva. Ndingati nepapfupi ndo zvandokwanisa kunge tiri kuona vese vakuti vange vakadhaya vhudzi kukura kawo hongo vakanzi nhasi vadonha imi muchingotarisa muchiona na baba vachaita izvo. Ima musati maroora here? Inini ndakaroora, nditori baba wevana vatatu. Handiti saka ipapapa handisi kuona iri nguva yekuti titi vana baba nekuti imi muri baba, ndimi varidzi vemhuri. Ichokwadi, but sokutiwo pamwe pacho kana chikava chitima dzimwe nguva munotoziva kuti chinofamba nekuda kwomusoro. Tinenge titarisawo kubvawo tichitsikawo nepanenge pachifambawo vakuru tichionawo kuti zvinhu zvifamba sei. Pane darewo revakuru rokuti unotoona kuti zvinenge zvifanira kutanga zvagadzirisika kuvakuru. Imwe nguva isusu sevana tizobatsira, asi handigoni kuenda pamberi panyaya inofanira kugadziriswa nana baba semwana. Ndinorambawo ndiri mwana ndichimirirawo kuti imwe nguva ana baba vanofanira kutora nzvimbo yavo sana baba nokuti vachiripo vachikawanda. Kuroambwa makabatana here? Kubatana kwacho ndikoko kwekiyakiya ndikoko kupaizana so mapapi nenhau yeguva rakashama. Muri kumira here mambo kuti vakupei directive yekuti chifambai? Mambo akatotaura pavakaenda iri family yabamudika, akatotaura kuti kana mabva kuno machengetedza zvinhu zvacho zvamukaona ikoko munofanira kufamba. Mambo akataura zveshuwa pavakaenda pamambo vakomana hongo.
mambo anenge asingagone kuripisa uyu. Zvakaitika rini kwezvo? Kana chaiuka. Ketu yacho achaiuka. Nangu refu zvaro. Sasa nangu refu ba. Makadai pane here zuva ramakambotaurana kuti akomana tinofanirwa kufamba nyangwe musingawirirani, ramakangotaurawo henyu sestatement iringopfuura? Ya ndachingomirirawo vaning'ina ava kuti kuva so kunhu kwavakataura namambo kuti munofanira kana machengetedza zvinhu izvozvo munofanira kufamba pasati pafambiwa. Awa imimi ndimi wakuru manzwa. Aiwa hatisi kuda mese, mukuru ndeupi? Hani manzwa kuti chitima chine musoro, mamwe magudzi anoteera ka. Saka tiri kuti imimi makamboshedzwa here vanin'ina venyu kuti vanin'ina honai dambudziko ratiwira todii? Handinai kuzozviita chef. Alright, ko vanin'ina pane here akamboenda kana kumukoma kuti nhai mukoma todii, kana kuti muri kungoita tamba yako netambe yangu? Takangomirirawo kuti tichashedzwa sevanhu tikabva kwamambo tikanzi mukasvika mogara pasi mofamba. Saka tatikangomirirawo mukuru wedu kuti achati uyai pano nyaya yedu tichiita tichitanga kufamba. Saka tikangomirirawo kushedzwa kusvikirawo nanhasi. Muri kuvada here vanobatsira? Right. Kunyarara kwenyu kwandipa mhinduro. Muzukuru ndiye anenge akutongoti fambai asi hazvipo muningirini yenyu ka? Vanhu vanotobatsira vanodiwa, vanotodiwa zvokunyanya, nokuti zviitiko zviri kuitika muno hachizi ichochi chete. Mune zviitiko zvakawanda zviri kuita kuti vanhu tinge tichingokadzika nazvo, because zvazviri kuita nezvokuti iyeyu mwana azorasikirwa nemwana wake uyo achisunungukwa asina kunge akasimba. Zvakaitika futi kune wangu wenini Gotwe. Nguva diki uyo abva kunodaro wangu wendobva aita saizvozvo, akasunungukira kuchitunguza General Hospital, asi mwana wacho akauya haana kuchema, akanga asina kusimba, abva angopfuurirawo futi sezvikangoita iyeyu watakaunganira nhasi waari kutaurwa nenhau yake. Kozoita pamwana wangu wokutanga wacho anongobuda pamiri, akabata pamiri pabuda, abata pamiri pabuda, nofunga zinogona kupfuura 4 times achibuda pamiri. Ane mwana 1 waakaita, ende waakaita wacho mwana iyeyo ndewechi2, wokutanga yakabva. Koita iyeyo wacho wandikutaura azosunungukira futi kuchitunguza General Hospital, imimba yechi3, 2 dzacho dzakabva. Iyi yanga yatoshingirawo zvokutoti tanditoti pamwe pada Mwari vamuitira nyasha. Shuwa akasununguka mwana wake, asi akauya zvekare asina kusimba, akangozopfuurira. Saka zviitiko izvozvo zviri kuita kuti titi vabatsiri shuwa vanodiwa, tinovada kuti tionewo, titaurirwewo, tinzwe kuti pane zvinogadzirika here apa. Saka tiri kuti isusu kana paine munhu akashata mumhuri menyu ari kufarira nyama yevana nai? Ya tingazivi sevanhu tine maziso enyama, tisinawo mweya kana zvinosvika patiri kuti tione kuti uyu akashata here kana akanaka. Asi musina kubatana sezvamuri izvi, zviri pachena kuti mwe nemwe ari kufamba nerweseri. Izvozvo zvagara zviri kutoitika zvechokwadi, zviri kuitika. Saka tiri kuti isusu muri kubatana imimi pakufamba kwamuri kuita, ava vakafamba vari kubata avo, ava vakafamba vari kubata avo, asi hamusuda kutaurana kuti iwe tiri kukubata. Hatingazivi zvinonetsa kuti unomona kuti munhu ona mai unenge wakutomuudza uroi, nokuti munhu ukamutaurira kuti iwe ndazokubata anonzi ndanangiwa uroi, wakenge wakamambo, hazvibudi zvakanaka. No maita ba. Zita rangu ndi Blessing Katurura, ndini Sabush Pendekari. Chokutanga ina ndisi kutofara zvangu nokuda kunyaya iyoyo kunyanya. Bozi ndakatombotaura even pa village pangu apa pamusangano mwemusi ndikati season ino ichete kwatoshaika vana vanosvika 6 vana urudzi upi iwowo.
ndaitotaura nevanhu vangu ndikati muri kuzvionawo sei, muri kuonawo here zvandiri kuona, zvinoreva chii zvinhu zvakadaro? Kana kuri kuti kufa kwaMwari tingati Mwari ngavakudze, asi kana kuri kuti varume vari kuita izvi maitiro amakuita achaita sei? Achaita, nomwe ndakazvitaura last time tiri pamusangano. So paifi iripo panapa nhasi ndakaudzwa pane mukomana anogara kudiri kugraveyard kwakakuzi kure pazasapo, ndi village secretary wangu, akati baba pano zvandaona kupi kumakuva kwakabva kuvigwa vana uko. Ndikati waonei? Zvikanzi ndaona kuratidza kuti kuno guva rakafukurwa. Waonei? Akati ndaona fugo rakaratidza rakavigiswa mwana riri kunze, pane mbatya zvigaro dziri kunze. Ndikati ini pakashaikwa mwana uyu handina hangu zvandakaziva. Ndobva ndazobvunza kuti ndiani vakavigirwa ikoko emhanyimhanyi, ndobva atsanangurosa izvozvo. Saka zvaisanganisira mwana womusikana uyu. Ndakabva ndaona mai guru ava vane mwana wavo ane mwana zvakare akashaika mazuva mamwe chete iwayo. Ndikavati ndanzwa kuti kumakuva kwakafukurwa, endai mombonocheka muone kuti kwamakaviga vana sinzi kunoendwa nanaamai chete, muone kuti kwakamira sei. Shuwa vakazodorova vakaenda navo vakazondipa reply back mangwana acho, unofunga ndomusi wati mvura yekutanga kwedu kunoku. Vakati shuwa guva ndaona rakadini rakafukura, tuna mbasha dzitori kunze, even cardbox yakavigiswa mwana itori kunze. Ndikati alright ndazvinzwa. Ndakabva ndazoudza mupurisa watinayo musha munoti ndonya iripo. Ndakaudza mukoma sababa ndikati ndonya iri kupi? Iri uko. Takazozivisa mambo kuti ndonya iri kupi? Iri kuno. Mambo vakazondikoka kuti munofanira kuya kupi? Kuno. Ndobva tazoenda nemhuri saizvozvo. Vakabvunza kuti imi pamakazviona makazviona sei makangonyarara kupa nguva refu yakadai? Akangoti tatu kuti ticharonga. Ndobvabvunza kuti muri kuzoronga sei? Vakataura mukoma mukuru avo Sekura John vakati isu taiziva kuti unogona kungoomberera utaura kuti munhu hatizozo akakufukura togona kudzosa zvinhu zvipi izvozvezvo. Vakati zano ramwena rakadini rakatonaka, endai munoita saizvozvo. Ndobva vazoti pamupurisa wavo shuwa akazouya vakakurudzira kuti munofanira kufukura guva to ground level munoti munhu arimo rife narimo asimo munozongodzosera mbatya idzodzo idzo mufusira. Shuwa ndo zvakatozoitika, guva rakafukurwa pakuoneka musina kana munhu. Mbatya mubvatsadzo akaita sawira ipapo pamazisawira edu vatinawo vari kumiro. Ndobva vafusira, ndobva ndazopawo report back kuna mambo kuti basa reita zobata. Vakangoti aiwa maita zvakadini zvakanaka. Ndo mafambiro akaita nyaya yacho. Muri kumbobvunzawo here mhuri kuti mapapi nenhau iyi? Kana makangoti vakuru vachazvionera? Ininiwo shuwa so ndiri kutungamira ndiri mudiki, ivo ndo vakuru musha. So shoko ratakapirwa tese kuti vanofanira kuzofamba kana vapedza kuradzika mbatya idzodzo. Ndaingoti vakoma vano zvavachadini zvavachaita. Ndandingotarisirwa kuti vano action yavachatora. Ndakangomirira saizvozvo. Muchitaura nhau yekuti vana vari kungofa zvisina tsarukano, iko kuvakuru kwakamirawo sei? Kuri kufiwa sei? Kuvakuru pari zvinezvi kwanga kukanyarara. Ndingati pano apa ndo pakambofiwa zvekare nemumwe mwana mudiki zvekare pano apa, asi kune vamwe vakuru zvisati zvaitika. Kune chimwe chiitiko zvekare chandatosiya kuchitaura chinoshamisa zvikuru, chekuti kwakaitika rufu rwavamwe amai vatisina rudzi narwo. Ndobva taenda kunhamo, vanhu vari panhamo ipapo, mwana wedu womudzinza munomu akangofuma afira parufu ipapo, anga asingarware. Hapana kana pakambooneka kuti pane zviri kuitika pamwana, asi mangwana kusena akawanika akatoshaya. Zvikatinetsa tikatozobva panhamo ipapo tikaya kunoviga mwana iyeyo munomusha zvekare. Saka zvinhu izvozvo zviri kutibata zvakanyanya kuti chii chiri kumboitika mudzinza. Ndanzwa mwoyo wangu kunge unotinyevenuke zvishoma kuti dai tikavawana vabatsiri vemazviro kwazvo vaedzawo kuti patsanurira nhau iyi kuti pamwe tingagarisane zvakanaka, zvingamiravo, torega kungorasikirwa nevana zvisina tsarukano. So ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuitika. Inini maonero yangu ana Gumbi, matauriro amurikuita yakanaka, but hazvina kunyatsoita zvakanaka. Taura chokwadi, matambudziko ariko akawanda mumusha umu, tiri kusangana zvakawanda. Nofunga mukoma wanda ndiri kutombotaura navavo. Izvozvi kumunda kwangu kwakarwa nomheni uku, mvura yapedzisira kunaya. Ndino zvandiri kutosangana zvandiri kutoziva.
magumo yacho mona yandiri kuzviita vanhu tinombunzana muno kutaura chokwadi ini naye musowo waridzi nozviri kuitika kumba kwangu kuno nyaya ndiri kutungamirira vanhu ndavaudza mukoma wanyaya chokuseni kunoko saka dema muri vamwe apa pasikuda kukekereza apa mavanzwa vana mukuru wambwa vataura hanzi kubatana takabatana asi unity chaiyo hapana hapana chavari kuita chiitiko chinoshamisa chakaitika mumusha uno asi hapana danho ravati vatora dzimwe nguva vari kufara nazvo kana kuti vakamira kuti rimwe futi rifukunurwe ndo nhau iripo mazvinzwira vachitaura rangu zeta ndinonzi Andrew Neshama katsanganei mune zvimwe zvirongwa zvachiramba chikupai asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.